panapa patinokupakurai maupdates ezvese zvinenge zvichiitika munyika yedu munyika Zimbabwe. HAASI aiwa chinenge chiri breaking news chinenge changopinda aiwa chinenge chiri chinyuwani ndo chatinouya tokupakurai panapa. Saka muzara nhasi satambopinda mu the main agenda yedu aiwa nokukurukotedzai munhu wese kuva muAfrica. Nhasi ranga riri zoro riri 25 May aiwa muri yeZimbabwe nokurukotedzai nezoro rakanaka kudai so. Saka muzara nhasi aiwa ndava nenyaya iri very controversial yakaitika muvhiki aiwa rinorirata vakupeta. Saka muri yeZimbabwe aiwa ndopano kuti tisatamboendera mberi nenhau iyi ndopano kuti bva wasubscribe wobva walike wobva watina on the bell icon. Saka ndinoziva kuti vanhu vazhinji manga makazorora aiwa ranga riri zoro remunhu wese kwese kwese muno muAfrica. Saka ndinoona kuti pane nhau inoitika aiwa muvhiki rakapfuura. Ndinoona kuti aiwa vhiki rakapfuura yakava a disappointment kune vanhu vazhinji apo pavakaona kuti aiwa the SADC Southern African Development Community inenge iritori serious panhau yeSADC Summit iri kufanira kuhostewa neZimbabwe muna August. Yakaratidza kuti aiwa iri serious zvakaita kuti vanhu vabve vabvuma kuti aiwa chinhu chaita kwachinzi mafresh elections ainzi achaitiwa neSADC kana kuti validity yeSIOM report kana kuimplementwa kwayo aiwa kunenge kusina basa, kunenge kusingachaitiwi nekuda kwema-events akatranspire mukutanga kwevhiki rinori. Saka tinoona kuti pana Fadzai Mahere aiwa ari concerned kudai munongomuziva Fadzai Mahere vanhu vanotaura mashoko kuti aiwa Fadzai Mahere ndipresident. Fadzai Mahere anofanira kutonga kana akachinga apinda pachigaro aiwa nezvinhu zvaanoposta kana mashoko anotaura pasocial media nyapa X yendo aiwa anyatsoratidza kuti Fadzai Mahere munhu ari concerned nedevelopment munyika yeZimbabwe. Saka tinoona kuti Fadzai Mahere anoexposa nhau aiwa kukuswanda kwemaresources achifanira kushandisiwa aiwa muvagari kana kuti education sector. Notinoona kuti Fadzai Mahere anouya panapa paX yendo pake onyora achiti good day at Niki Mangwana. Do you maintain that it's a good use of public funds to build luxury villas for SADC leaders attending the SADC summit when the national school fees supporting program BIM is in arrears over $57 million? Why does the government not focus on funding these urgent public priorities instead of obsessing with needless optics that don't improve the lives of ordinary citizens? How much would the government save if the SADC leaders stayed in the local hotels like the Yati and Rainbow Towers instead of this frenzied building operation that is expected to deliver luxury villas in a record of 2 months? We need new leaders. Mashoko anoadvocatewa naFadzai Mahere achiti aiwa azvibetseri kuti SADC yamuri kuti iri kuuya iri kuprepare for SADC summit muri kuiti inogara muma luxurious hotels muchigadzira mavillas ari very very expensive but a school supporting program yeBIM vanhu vazhinji munoiziva iri kunzi iri kuaccrua $57 million iri kunzi haisati yabhadhara muzvikoro inongoti aiwa vana vari under this program but vana havasi mari haisi kutogwa kuBIM ichiendeswa kuzvikoro. Nokuti Fadzai Mahere anyasoratidza kuti munhu akangwara anobva asvika obva aprovide a full evidence anoprovide headline rabuditswa muZIM live rabuda rikanzi schools hit by BIM chaos as Ncube admits fees arrears of over $57 million. Abva anyora chiti finance minister blames resources constraints exacerbated by changes in the macroeconomic environment. Saka panapa tinoona kuti Mutuli Ncube aiwa akatoadmit achiti aiwa maarrears ari kuacriwa neBIM aiwa anotomanzwisisa kuti ichokwadi anotomabvuma kuti aiwa haasimbori mafauzudzwa kana nhema anototenderana nazvo zvaita kuti Fadzai Mahere awane pekubatira akati aiwa nhau yakabuditswa muZIM live aiwa ndeye chokwadi nekuti Mutuli Ncube akaagree akabvuma kuti aiwa ichokwadi. Saka ndozvataona kuti aiwa Fadzai Mahere mukutsamwa kwanga akaita aiwa muvhiki rakapfuura achiona kuti aiwa SADC kana nhau dzemafresh elections kana kuti mnangagwa achizova SADC chair
asi vanhu havazishuwa panhau iyoyo. Vanhu vari kungoti aiwa Mnangagwa ndo pacha asuma SADC chairmanship wake. Vanhu vatomirira kuda kutoona kuti zvii zvichatoitika, nokuti tinoziva kuti summit iyi ine zvekuita nezvemadrought nezvemaenvironmental, vachiona kuti vangaita sei neenvironment, machanges nezveglobal warming munongozviziva. Asi pane mahunga anofamba achiti aiwa idi Mnangagwa ndo pacha ana uchairmanship. Saka toona kuti vanhu vakawanda vanoreacta pamashoko ataurwa naFadzai Mahere. Ona pana anonyora achiti is not even a year after elections but the suffering. Mwana yanyora achiti but cats, yes. Mwana yanyora achiti yes, they have money to buy cars for themselves and their chiefs. Mwana yanyora achiti anoseka obva ati mafanizi chaiwo. Mumwe ndiye anonyora achiti on the ground schools are suffocating by this failure to pay by government. To make matters worse, when the government pays, they use very, very old exchange rates, such that at one school, when the government paid 200 students under beam, amount could not buy a box of chalk. Mashoko anotaurwa nemunhu mune aranyatsoratidza kuti anenge ari mufield, anenge ari kuziva zviri kuitika paground. Nokuti ari kuti aiwa kana government yakuzobuditsa mari yacho yakunobhadhara, inobhadhara iri equivalent nerate rakadzika zvekuti inokwanisa kubhadhara nerate rekuti aiwa nyangwe chikoro chikati pamba 200 students toda kuita chinhu chihombe, aiwa inotadza nyangwe kutotenga mabox echoko kuti vanhu vashandise kana whiteboard markers. Munhu ari konzenda ari kuti achiti aiwa zvazonyanyisa muZimbabwe. Unoda kuti aiwa government inokwanisa kunoti vanhu veSADC vanokwanisa kugara pamaluxurious hotels vachitadza kupinda pane mahotels akanaka asi ari affordable, vaita sana Rebel Towers nana imwe yaamenchena panapa yataura achiti hayati. Iyi ndeimwe hotel yataura kuti aiwa ine maliving conditions akanaka asi government inosajisa kunoendesa kumavillas. Ndo mashoko anotaurwa naFadzai Mahere ari kuadvocate achiti aiwa zvanyanya hazvichaiti, we now want new leaders. Saka chimbotudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pemashoko advocatewa aiwa nemumiriri wenyu muparliament akarikolewa. Tudzai mafungiro enyu, pindai mucomment section medu, musanga no subscribe, kulike channel tina on the bell icon.